Hello, Simspora family. Muri sei kwamuri kwese ikoko. Ndinovimba mese muri kufara zvenyu, mese muri vapenyu. Mwari vari kutichengeta. Tinongotarisira kuti tirambe tichingochengetwa. Nhasi toda kumbotaura. We want to talk about why Zimbabweans are moving back home in numbers. Why now? We want to know why now Zimbabweans have decided to move back home in numbers. So family, you may see that sometimes I may be looking at my little points because ndatonyasotirega timbonyatsotaura chaizvo nyaya iyi tinyatsoona kuti iri kufamba sei nyaya iyi. So in the first place toda kuziva kuti sei maZimbabweans akambomove achienda away in numbers. Toda kumbonyatsonzwisisa kuti chii chakambonetsa. Saka nyaya iripo ndeyekuti kumusha uko life was not very easy. Life became very difficult. Mari yaisakwana. Mari chaiyo was not enough for daily needs. Yakanga isingakwani mari. Mabasa akanga amashoma mabasa. Families aida stability. Stability ndo yanyanyodiwa families. Ndofunga vanhu vese vakanga vachitozviona, vazhinji vakanga vachizviona kuti stability chaiyo yakunetsa. Future planning yakanga yakutonetsa. It was very, very hard to plan your future. My opportunities akanga very few. But kune dzimwe nyika, there were opportunities. Opportunities were there in other countries. So vanhu vaitevera, vakanga vakutoiteverana nema-opportunities, vakutonotsvaga kuti kune basa ndekupi. And then it ended up kuti vanhu vakanga vakutongoteverana, vachingoteverana, vachitongofamba vakadaro vachitongoteverana. Asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu havana kubuda because vakanga vasingadi nyika yavo. And vanhu havana kubuda because vaivenga nyika yavo. Asi kuti vanhu vakabuda mainly because of opportunities. Ndo nyaya yakanga ichinetsa yekuti vanhu vakanga vachida chii? Ma-opportunities anenge ari nani. Saka izvinezvi vanhu vakudzoka in numbers. In numbers chaiyo. Zvokutoti imwewo statistics yanga itotaura kuti by now people who have come in Zimbabwe coming back from other countries is almost 1 million people. Vakangoenda out vachingodzoka. Vachisanganisa nevana, nevarume nevakadzi zvese. Vari kutotaura kuti almost 1 million people vadzoka munyika. Saka izvinezvi tiri kuti isusu why coming back now? Chakuita kuti vanhu vadzoke iko zvinezvi chii? Vanhu vakamboenda vachiti kuma-greener pastures, vachiti kune zvese, kune mabasa, kune chikoro, kune zvese zvinonakidza, asi vakudzoka. Why now? Tochitarisa manje kuti cost of living crisis abroad. Ku-UK, ku-South Africa, ku-Australia, ku-Canada, cost of living crisis has gone high. Kune ma-high rentals. The rentals have just become high. Kuno ku-UK kwatinogara kunoku, the rentals have gone high. Expensive transport, it's just shot up. Kune dzimwe nyika ikoko, vanhu vari kungotaura kuti even transport is just gone high. Rising food and energy bills. Zvese zviri kungokwira mufunge. Kunoku ukaenda if you go to the shops with 10 pounds. Before, I talk about 10 pounds before when I came into this country. If I went to the shop with 10 pounds, honestly, I would come with a full bag. But now, akusisina zvakadaro. The cost of living has just gone high. The energy bills have just shot up. Rising food and energy bills, zviri kukwira. Zvokuti hazvichanyatsonakidze zvinezvi. And men are just working to survive, not to build wealth. Because takaya kunoka tichiti toda kushandira kakuti tiwanewo kaufumi kanenge kakati But you see kuti no, hakusisina zvokuti we are working to build our wealth, but we are just working to survive.
vamwe they are seeing now the same struggle yavanayo, the same struggle that they have abroad. Is that the same struggle that they left kuZimbabwe? So people are thinking, so chazosiyana chi zvangofanana. So people are not better tisese tidzokere kumba. Family, kune inonzi burnout abroad ne-mental health. Iyoyo mental health iri kukonzereswa nema-long hours. People are working long hours abroad. People are working long hours. Kunoku UK kwandinoziva kunoku tinoita anonzi ma-long days. Long day inotanga na 7 ichipera na 7:30 oita 1 hour break. Ende kune basa racho rinenge richirwadza, kwete zvokuti ibasa rekuti unenge uchiti ndinogara zvangu. Only few days paunoonawo zviri nani. But iwo ma-long hours iwayo, they burn you out. They are not enough. Mari yaunowana after ma-long hours yachona yoyo haina kutombokwana. Inotenge iri shoma zvokuti after waita kana kuti 3 long days dzako dzaunoti wewe uda kushanda 3 long days, uchaonekwa wava kutowedzera futi dzimwe 2 pamusoro. Saka you end up pamwa kushanda 5 days. And in some circumstances unopedzera kushanda kana 7 days. And pamwe pachoka vamwe vanhu vanotoita multiple jobs ekuti they work from one job to another. They start another job at 7, one job at 7, they finish at 1 o'clock, they go to another job. And then sometimes you find kuti kurara kwacho chaiko kunonetsa. Multiple jobs idzodzo dzinoita kuti vanhu vatadze kana kurara kana kuzorora. Zviri kutoitika izvozvo. Saka I find that these people are burning out. People are burning out, they are ending up with mental health. And if you find kuti some people, they just die mufunge vakarara nekuneta chaiko chaiko. Unozonzwa zvakunzi they died of natural causes. Asi ma-natural causes, asi kuneta, tiredness chaiyo iri kuuraya vanhu munyika iko kuno kuUK kwakafa vanhu vakawanda netiredness, kuneta chaiko chaiko kunonzi kuneta. Moona kuti mental health yacho yatonyanyisa zvokuti vanhu havana zororo. Ndo zviri kuita kuti zvizotrigger mental health. And then akusisina time nefamily. Hakuna time nefamily. Because you find kuti baba namai vanenge vachingoenda kubasa, baba namai vanenge vachipesana. Mom goes in the morning, dad goes in the evening. So they don't have time together. So you find that this burning out will cause even my family problems, my marital problems and everything because of this burnout issue. Saka loneliness in diaspora is one of the major causes as well. People have just decided to say, no, let's pack our bags and go back home. So you find that people are choosing peace over pressure because there's too much pressure in diaspora. Money is not everything, family. Money is not everything. Because people, they are tired of working every day. Zvakurwadza. Now iko zvinezvika kwane inonzi remote work and online income. So people are deciding kuti if there is online income, why live abroad if we can work online? Because right now as we speak, some people can earn money in US dollars while they are in Zimbabwe. They can work abroad while they are in Zimbabwe. They can earn my salaries in US dollar, in pounds while they are in Zimbabwe. Online business income, YouTube, my TikTok, my Facebook, freelancing. Zvese zvako. Iwe unenge uchigara, you live in Zimbabwe, but you'll be financially earning money in US dollar, in UK, in pounds, in Australian dollar, everything. Saka munhu anozoona kuti kosaka chandingaswirire zvangu kuswera ndichinetseka chi. Saka vanhu vanotoona kuti beta tidzokere zvedu upi, tidzokere kumusha, tinogara zvedu kumusha ikoko, tichishanda tichiita zvedu zvakanaka, tichidya zvedu zvakanaka, tiri kumusha kwedu, tichionana nehama dzedu, zvinenge zvakanaka zvakadaro. And then kune ma-investment opportunities kumusha uko. Ariko ma-investment opportunities kumusha. Vazhinji, they are going back to build houses. Do you know this building of houses? A lot of people lost money while they were building their houses abroad. Why? Because we send money home
to family, we send money home to friends, and that money, family, was misused. A lot of people cried. Some people even died. Some people even committed suicide because of this. So some people are deciding now to go and build their own houses themselves, not remote, but they are deciding to do it themselves. Some people are going to start farming. You know, there's a lot of farming that is going on in Zimbabwe. There's a lot of land. So people are going to farm. They are going to use the land because kuri kunzi nyika iri kuvakwa nevaridzi vayo kuZimbabwe uko. Zvanzi nyika iri kuvakwa nevaridzi vayo. Saka varidzi vayo tisu, varidzi vayo ndiwo maZimbabweans akanga amboenda abroad. So people are going to farm. People are going to run my businesses. Kana mining iriko kuZimbabwe. Zviri kunzi mining iriko, zviri kunzi vanhu uyai muzomaina muri mimega. Saka zvese zviriko kuZimbabwe. Sorry. Kune vanhu vane dzimba dzavo dzekurendesa. So people are going back to manage their rentals vega vachitora mari yavo directly, kwete zvokutumira izvi. Asika, being physically present on a place, it improves success, family. If you are physically present on your business, on everything that you're doing, if you are running a business, even being an entrepreneur, uripo, running it yourself, I think it improves success. So people are saying that for them to be successful, they have to be there. That's why you see people that decide out, regai tiende kumba, regai tinoti wani tidzokere kumba, tinozviitira tega. Kune cultural pull. Cultural pull. Family, inini cultural pull yoyo inogara ichitongonditambudza zvangu nekuti inonzi culture. Vabereki vedu vari kuchembera mufunge. Tiri kuno isusu. Vari kuchembera vega kumushoko. Isusu tiri kuno abroad. Saka I find kuti mweya yedu inopedzera kurwadza. We just end up thinking kuti what are we doing here? Our parents are aging. And then at the end of the day, you hear that your father is gone, your mom is gone. I mean, being deceased, dying family. And then we are here. Sometimes we can't even manage to go and pay our last respects to our family. Sometimes you can't even go to kunonyaradzana nevamu. Saka zvinongorwadza mufunge. Saka iyoyo family, iyoyo pu, iyoyo iripo, cultural pu, iyoyo yakutongotirwadza zvekutoti unotoona kuti vana vakungokura vega. Vabereki vakaenda kuUK, vabereki vakaenda kuCanada, vabereki vakaenda, vana vakungokura vega. Saka pane kamweya kekuti vanhu vakufunga kuti no, regai tiende tinogara nevana vedu, regai tiende tinogara nevabereki vedu. So you find kuti it's happening. So people are deciding to go. And there's a desire for language as well. People are thinking if we take our kids back home, they can learn our language. They can speak our language. Because, I mean, when we are abroad here, you find that some of our kids, they don't even know our language. They can't even speak our language now. They just speak the language that is in that country. Even the accent in that country. Sometimes some of our kids, we don't even understand the accent now. Because vachitopika different accents. Zvekuti hatichatombokwanise kana kuti titaure navo tinzwe kuti vanenge vachiti zvaakutonetsa mufunge. And then nyaya identity. Nyaya identity, family. Identity is a big issue as well when it comes to going back home. Do you know that we are losing identity? People are losing identity when they go abroad. Number one, tinosvika in a different country. For example, kuno kuUK kuno. Tinoya kuno, vana vedu vanotanga kutaura chirungu. Vanhu vedu vanotanga kutotadza kuziva kana kutopfeka chaiko vanenge vakutadza kuziva. Vanenge vakutofunga kuti kufamba zvavo pamwe vakangopfekawo zvinongopfekawo vamwe vana vekuUK kuno ndizvo chaizvo zvinoita. So we end up losing identity. Isu maZimbabwe tinoziva kuti isusu we are decent people. Tinoziva kuti tinoda kuchengetedza unhu hwedu. Tine unonzi unhu hwatinoda kuchengetedza. So iwo unhu ihwohwo unopedzisira hwakushayika. Identity yekuziva chaiyo kuti ini ndiri muZimbabwe iri kutozoshayika nenyaya yekugara abroad. So some people have just seen that it's better to go back
so that at least we go with our children and then we can maintain our identity back home. So usually home offers belonging, not just income. You find out if you go back home, you are where you belong. So it's not only about income, it's not only about money, zvatinofunga. And then immigration fatigue. Iyoyo manje yakapenga. Kana kuri kuno ku-UK kunoku, mavisa akudhura vedwe, mavisa ari kudhura. Vanhu vaakusenzera mavisa. For you to live 5 years, kuti uzonzwa wane inonzi British citizenship, haiuye ne 5 years. Iko zvinenge yakatokwidzwa kana ku 10 years uko. Kuti ungonzwa kugara muno munyika inonzi indefinite stay, unenge wabhadhara mari yakawanda vedu family. So these visas, they are very expensive. Even to renew them, they are very, very expensive. So people are saying kuti takungoshandira mavisa. People are just working for visa. They are working for renewal of visas. So kuti uzonzwane permanent residence, iri kuramba ichingodelay. There's so much delay on permanent residence. So people are saying kuti, okay, if there are so many delays on permanent residence, so why should I continue to stay here? Because it's just getting too much. So people are just deciding, but let's see at let's just leave this alone and go back home. Kune fear of police changes. In every country, there are policy changes. These policy changes, they affect everybody's stay. You find that they wake up vachingoti taakuchinja zvinhu zvese zvachinja, taakuita chino, taakuita that, this and that. A lot is changing. Even muchikoro chaimo zvinhu zviri kungochinja. So you find that because of these policy changes, people are deciding isusu, let's just go home. Because you know what, some people end up saying, I'm tired of being temporary everywhere. Because unoramba uchingori a temporary resident wachinja, vamwe vachinja vaenda vabva ku-UK kuno vaenda ku-Australia, vabva ku-Australia vaenda ku-America. Unongoramba uri chingori temporary resident. Wazoti chirega ndichienda ku-South Africa udhuze nekumba, unongoramba uri chingori temporary resident. So honestly, people vakuona kuti zvimwe zvacho zvabva zvazonyanya. Saka vanhu vakutongoona kuti chi bheta tisiyane nazvo. Saka vanhu vakutoona kuti bheta kuti ase kudzokera kumba. Kuna inonzi diaspora expectation and pressure. Iyo yakaoma. Diaspora expectation ne pressure yachoka. Haisi easy mufunga, haisimbori easy. Kune constant remittances dzinongoramba chingotumirwa chete kumusha, chingotumira mari kumusha. And mari yacho imwe we don't even see what's happening nemari yacho. Tinenge chingotumira. And kune ka expectation kaya kunzi you have to make it. That expectation iyo kunzi you have to make it. Yakaoma expectation iyo. Iritoriko. Kuti inini I have to make it. No, I have to make it. I have to do it. Ndofana kuti nditozviita. Ndikasadai kapressure ikako. Kune kapressure kari serious kari kudiaspora kekuti unenge vanhu vari kumusha vanenge vachingo expecta kuti vanofana kuti vazviite izvozvo. Saka kapressure ikako vanhu vakutoti bheta tisiyane nekapressure ikako tidzokere kupi kumba. Kozoti pressure to support many people. Family, we see that we are supporting many people back home. We have extended families. There is pressure, you have to support everybody. If I say everybody, maybe it's too much. But there is pressure to support people back home. I think everybody who is abroad can feel that. There is pressure. Because if anyone says, please help me with fees, you are bound to help. Please help me with hospital fees, you are bound to help. Please help me with this. So you find that there's a lot of pressure to support people. So some people are now going back to reset boundaries because kana maboundaries asingati resetika zvinhu zvacho zvekuramba zvingonetsa. Saka vanhu vakutongoona kuti ko isusu tikaenda zvedu kunoita reset maboundaries acho zvingadi. So people are going back. Vari kutodecide izvozvo. Then pane ka perception that Zimbabwe is improving.
family takumboti mbichana pane kaperception karipo kekuti Zimbabwe is improving, but kune ma-selective areas anogona kunge achiimprove. Alright, kune solar power iriko. So everybody, sometimes some people may think kuti solar power adoption is just as easy as that. Kune ma-private schools, the ma-private clinics that were built. So there's a perception that Zimbabwe is improving because of that. There's small business growth as well. So there's that perception as well that there's business boost, business boom in Zimbabwe. And because of this internet, ana Skylink, vanazo internet iriko. So people, vane perception yekuti there's better internet in urban areas. But some people are going even in the rural areas. And there's a perception that the internet in the rural areas is also good. And we find that people are enjoying, according to what people are saying. We see that even on social media, people are enjoying Zimbabwe because you find that people are shooting videos while they are in the rural areas. They've got Starlink, they've got all this type of internet as well in the rural areas. So this is attracting entrepreneurship. It is attracting that. So people have got a perception of if we go, we can do it. If we go, we can do this. If we go, we can make it up like that. So that perception, iriko shy. But not everyone is going back permanently. Not everyone is going back permanently. Many are testing the waters. Kune vamwe vari kutotesta kutoteka timbotesta timbone kuti zvinoita here kana kuti hazviite. Vari kutotesta ende zvichiita saizvozvizvi pamamillions vakaenda ivava, vamwe vacho vazhinji vari kutotesta mawaters kuti reka timbonyatsonzwa kuti zvakanyatsokumira sei chaizvo, zviri kugarikika here. Kana kuti handakambotaura family kuti ndakambokwenda kaini, ndakambokwenda 6 months ndikanoka ndakadzoka njimanya. Saka kune vari kutesta mawaters. Saka let's not forget that kuti some people are testing waters. And some people are doing my seasonal stays, family. Vamwe vari kuenda kunofanike kuUK kunotonhora. Saka kuna vamwe vanotika munguva yekupisa kai vanenge vari muno zvavo muUK vachifara zvavo vari muno. Muchando muno matiri muno munhasi, muchando muno matiri imo muno. Aiwa, vatori kuZimbabwe vamwe. Vatori kuZimbabwe ende vari kutogara vachitodzirwa vachitofara zvavo variko kuZimbabwe ikoko. Ndo atinoti ma-seasonal stays iwayo ekuti muchando unenge uri kunenge kuchidziya kana wakunoko kwakudziya wakunoko. Saka some people are doing ma-seasonal stays iwayo family. So ndo zvimwe zviri kutoitika izvozvo. Ende munoziva kuti Zimbabwe ka ine dual citizenship. Inovhumira. Zimbabwe nyika yedu yakanaka yakasununguka, inovhumira dual citizenship. Saka because of that, some people are running dual country lives. Yes, dual country lives. Kuti ndinombogara zvangu kuEngland, ndichimbonogara zvangu kuUK, kuZimbabwe, ndinogara zvangu kuZimbabwe, ndombonogara zvangu kuAmerica, ndogara zvangu kuZimbabwe, ndomboenda kuCanada, ndogara zvangu kuZimbabwe, ndomboenda kuSouth Africa, ndogara zvangu kuZimbabwe, ndomboenda kuNew Zealand. Dual citizenship. People are enjoying dual citizenship. Mbufunge. Aiwa, zvakangonaka zvakadaro. Because kana nyika yakubvumidzai kuti mugare zveimba madiro muchidaro kuzvakaipei. Aiwa, timbona zvakaipa. Ndotona zvakanaka iyi. Saka family, inini semuonera ndiri kuzviita. Zimbabweans are not just going back because things are perfect. They are going back because priorities have changed. Yes. Havasi kungoenda ba kuti zvinhu zviri perfect. But they are going back because my priorities achinja. Achinja my priorities. Ndo zvandinoona zviri kuitika. Saka ndo maonera atiri kuzviita inini
kuti mapriorities ndo asiyana. Zvakauya vanhu vachifunga kuti zvinenge zviri saizvo zvichiramba zvakadaro, aiwa zvachinja, matables atena, tables have turned. So vanhu vazoona kuti home is best, home is best. Saka zviri saizvozvo family, if you like our videos, please subscribe, comment. Macomments tinomada, aiwa macomments tinomada, muchishayawo kuti tikure tigrow, tirambe tichingotaura tirambe tichingotaurirana tichidai so. Aiwa ndizvozvo. Ndinotenda zvangu family. Thank you so much.